Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Another day, another program that we give you on this channel. I hope I find you well. My name is Robert Tapfumani. For you never to miss some of these informative programs, what you need to do is to click that subscribe button so that every time we post something, you will get a notification that something interesting, something informative is about to happen. And as usual, we also encourage you to comment. But if you have never been in this situation, sometimes it is better to wait, watch, and then comment later. But it is your right to comment whatever information you need to share. Sektora wandaita tinokupa zvirongwa zvakasiyana-siyana pano. Chinangwa chezvirongwa zvatinokupa ndechekuti mudzidzewo zvakawanda zvichida iwewe kana kuti hama yako ine dambudziko rimwe chetero asi kwekuponera kuripo. Zita ndinonzi Robert Tapfumani. Nhasi tashanya kuti timbotaura namai vange vave nedambudziko kwenguva yakareba. Zvizhinji zvinenge zvichibva kwavari. Vanzvadzi makadi tinofara. Munofara? But munhu angati ndinofara. Hayi, hakusi kufara. Zvanyatsoonekwa nzoti voice remunhu anozoti ndinobva panapa nzoti yes munhu ari kufara. Makadi vanzvadzi? Aiwa tinofara kana mufara. Handiti aiwa ndinofara ani mutongozviona. Aiwa ndiri kuzviona. Ini ndiri kutofarira imimi. Handiti zita rakazara munonzani? Ndonzi Fiona Majikambudzi. Majikambudzi kumushande kupi vanzvadzi? Warisapi. Warisapi kuvillage ipi? Maondera village. Under Chief Makoli. Wow. Chief yenyu pane basa. Pane basa. Handiti muri menyu makazvarwa muri vangati? Tiri 9. Asi pari zvino tasara 8 wana akashaika. Vakomana nevasikana? Vakomana vasara 2. Handiti? Ewa vasikana 7. Handiti ka? Mune muri? Hongu. Mune vana vangati? Ndine vana 5. Handiti ka? Mukuru akura zvakaita sei? Mukuru akaroriwawo nenumber 2 akarorwa. Saka matone vazukuru? Ndane vazukuru. Vangani? Ndine vazukuru 3. Makorokoto. Handiti ka? No, but notenda. Ndinoziva hanzvadzi manga mine dambudziko ramanga minaro. Dambudziko iri rakatanga gore ripi nenguva ipi kana muchiri kunyatsorangarira uyezve makanga muri kupi? Rakatanga last year muna December. Mawiri rakaita rakauya riri unge ma-acids. Nyongo ndikarutsa nguva yakarebesa. Ndopandakazouya kuHarare kunoku pandaenda kuna nachiremba muna February. Ipapo madya chii kana kuti makafungira kuti chii pamakatanga ku? Handina chandakambofungira ba. Nokuti yenge iri nguva yazhizha. Saka tinongodyiwa twezhizha twakawanda. Saka handina kuti ndakafungira kuti pane zvandadyiswa kana chii. Saka ndopandakazouya kwana chiremba ndovakati ma-acids. Ndopa wakanditorwa iscan. Kunoku ndokwamakasonzi nachiremba ma-acids? Ndobva zvikanzi torwa iscan. Nokuti ndaiti mudomo muri kurwadza. Ndobva ndatorwa scan. Ndopa wakanditi liver renyu rine growth. Ndobva ndaramba ndamirai. Tichiri kwachiremba matorwa scan. Mapepa auya nachiremba ubvaswa kuti vanzvadzi liver vanzi pachi pane growth? Paliver pane growth. Makazvitambira sei? Zvinhu zvinongobata sezvo zvosina usati wambosangana nazvo. Asi ndakangoti wewe Mwari wachaita kuda kwawo. Makabvunza chiremba kuti chipa vakataura kuti mune growth? Ndopa wakanditiwo munofanira kutorwa CT scan rekuonekwa kuti chii. Chinoto growth iro ndikati hapana mapiritsi here angapedzi growth iri. Zvikanzi harina zvarinopedza. Rinotoda kuchekwa kuoparetwa. Ndokuti ripere. Ndobva ndatanga kunzwa kutya. Ndopa ndakatanga kutya ipapo. Ndopa ndakazotsvagirwa mari. Ndobva ndakamboenda kumusha ndatsvagirwa mari bva ndazodzoka.
ipapo vana ndopakabva kuti zvese zvikupedza nguva handei uchechi. Kuna profeti vanonzi profeti Kudakwashe chose. Ipa mamuri kuWhatsApp? Ndauya kumba kwauko. Matika maenda kwachiremba makambodzokera kumusha? Imi madzokera sati enda kuvana vasati vataura pfungwa dzenyu dzakanga dziri makanotanga kuronga kuti chii imimi amai? Zvandakangofunga ndakangoti maasidzi zvaari kungotaurwa vanhu vakawanda vari kungoti tine maasidzi maasidzi, asi zvinge zvaamudumbu manje ndozvezvinge zvaakundityisa. Vana bva vanditi mama ane chii? Mema ane growth kapalifa. Vana ndobva vanditi dzokai. Ndati mimi madzokera kwaRusape makanoronga chii musati mataura nevana? Vana ndo vakazokuti dzokai, asi mimi zvamakanoronga muri mega muri kwaRusape maida kunoita kugumirwa. Kugumirwa chaiko. Ndaingogumirwawo kuti kana ndikanga ndiri kunamatawo ndichingonamatawo kuti dai Mwari mandiwanirawo nyasha. Vana vacho vadiki nokuti ipapo vana vangu vakabva vatanga uyu atorwa, vamwe watorwa waenda uku, vamwe wakugara uku, zvakandibata zvakanyanya. Asi kurwara kwamaita uku maitorara pasi? Ndaitomborara. Pamwe pacho ndaimbomuka dzingwa ndichimborara, asi ndendisiri pakondisheni yakanaka ba. Kudya patime pazvakubva zvakatanga maidya chii? Nguva ndichigurutsa kudya kwaitonetsa nokuti chese chandaitodya chaibva chabuda. Saka hapana chikafu chainyatsoita kuti ndidye. Zvezvingodya zvekungoti uone kurarama, kwete kuti ndauguta, kwekungoti kuda kurarama chete. Saka chiremba kuti akati pada kuti operation ndobva manzi dzokerai kumba, mainzi munozoitwa operation rini? Aiwa, ndina kunzi dzokerai kumba. Ndakangonzi itwai CT scan. Ndo pandakambodzokera kumba kundoti baba watsvage mari. Pandakazinge ndaane mari ndo pandakazodzoka. Ndobva taenda kusikani kuya. Ndosvikanzi pane macells ecancer. Saka anzi ari paya pagrowth real. Saka ndobva ndatongoti zvandanazvo izvi. Saka chiremba akazoti adaro kuti sikani yabuda ndozvaaona akabva ati way forward chii? Zvikanzi mochitsvaga mari yekuti muoparetwe. Haini ndobva ndatongoonekana nawo. Hanzi baidiwa mari? Vanombotaura mari. Ndakabva ndangoonekana nawo, bva ndatongouya kumba ndakutaura nevana, bva watoti mama takakutaurirai kare. Inini manyida wakabvira kare wachitombotaura ndichingoti wanazvigona here profeti awa? Zviri munombomo zvanzi mama tinoenda badzi kuchechi. Sobva taramba taakungoenda kuchechi kuya tichiramba tichingonobatsirwa. Vana vanhu vakakufonerai kana pamadzoka kuno vakati ngandei kwaprofeti Kudakwashe Jose. Handipa first day makatanga kuenda, makaendera kupi service? Takaendera wachiri pana 4th ndoponga wachikunamatira. Ipapo ndichikutoita zvekutorutsa ipapo. Asi pandakangonamatirwa zvese zvikurutsa ndaigara ndine tsangamidzi mukana. Zvese ndakabva ndaregera musiwo zvese vazvapera. Alright, masvika handipa first day ramakatanga kuonana naprofeti. Wangosvika ndobva wangosvika kunamatira here kana kuti chii chakaitika ipapo? Munonziwo varwere garai kusaidi uko. Saka pakugara ikoko patakazonamatirwa, ndakatodzokera kumba tsangamidzi ndatosvipa. Ndisisatombotsenga tsangamidzi. Pavakasvika pakamuri makavaudza chirwere, ndira kunzwa communication nekutaka kusangana nemunhu waMwari kwamakaita ipapo? Zvawaita wainyora zvimapepa muchinyora dambudziko ramuinaro. Saka pawakangorionawo vachingonamatira ndobva tazoenda hedu kumba. Zvese zvandaita zvebva zvangopera. Hoshando yakazangosara yemudumbu. Masvika kumba makaona sei kuti zvapera? Ndaidya handicharutsi. Tsangamidzi yaigara mukanwa pasina. Ndazoti saka zvinhu zvandiitira kaizvi.
abva ipapo vana vakati chii masvika kumba matsangamidzi amucha mama inga takabvira kudhara mama ngatiendei kuchechi unombopedza uchimboti ganipoende uku kambonzwawo nemwe ayo vamamboendaiwo uku uchienda hapana chiri kubuda mama takakuudzai uyai mbogare kuno tiende kuchechi ipapo ndenda kutoteerera nekuti ndendatoona kuti zviri kuita handiti tombomirai papa dambodzokera mashure mbichana pane here besides kumadoctors kuhospital kwamakaenda kwamakamboendawo imimi kunobatsirwa kungave kuchivanhu kungave kana kunana madzibaba kuti mbonamatirwa hosha iyoyo kwakawanda taimboendawo kuchiwanhu ndokufunga ndakangoenda kukahwani kumaprofita uko ndaingoenda asi chakabuda handauchiona hapana maprofita achibata handi vanoona ndizvemweya vaiti dambudziko riri kubva kupi munongoziva vanongotaura zvepamushaka wawengi wenyu vari kubva watokuvengai nezvamunoita muri kubva matowengwa iwo bva watoti zvinouraiti ndoita sei uyu achienda achikuudza futi zvepamusha saka ndakatoona kuti unosvika pakutotadza kana kutaudzana nehama fandazongozvimirawo asi vaiti izvo zvinopera sei maitopiwa munamato maita sei ipapo unenge uchipiwa pamwe uchipiwa mvura ndemunomwe mosvika motonwa mvura yamorutsa futi aiwa ndazisarutsi okay ndazisarutsi wosvika wongounze ndemumwe mvura kana ndemunogeze nayo mvura iyoyo unongopiwa zvakasiyana asi dambudziko harina kupera dambudziko harina kupera handiti mauya manje manamitirwa naprofet Jose maakumba maakuona hamucharutsi handisarutsi kana ndakutonyatsa kutodyawo handisarutsi hondo yange yangosara ndei kenze ngeri mudumbu tisatenda pakedze vana ndochechi kwavanga vagara vachinamata here kana kuti vakatongokudhonzayo kuti wane kwavanondoendawo asi vanopota vachienda vanopota vachienda ikoko saka ndowakabva wangu ndikudza aiwa handei ndobva ndangoramba ndakungoendawo ikoko saka pane pandakazomboti rwarei ndobva ndazouya kuno wati huyai patamboenda futi kuchechi patazoya kuno kuofisi ndiri kurwara ipapo ndobva ndanamatirwa mvura otaura futi testimony zvanzi munonoshandisa kumba ndobva ndangoti ndakutongofara kuti aiwa ndakuenda nemvura yangu pandaenda kumba saka mvura yemva ndangoramba ndichingonoshandisa ndiri kumba ikoko ramba ndichingoishandisa saka apa ndenda kutoti apa ndenda kuda kutouya futi kuno kuHarare ndobva ndarwara zviye zvekungoti no hakuna munhu arikumuka ndobva ndatakurwa nemotikari pandaendeswa kwaRusape saka pandakaendeswa kwaRusape ikoko ndamuchipatara wangoitawo zvawaita ndobva wazonditi torwai sikani tione kuti zviri sei mudumbu macho zvokuti mukurwadza ndopa wakatora sikani iyai wakatora sikani ndobva wati mamuimbolinei ndobva ndati paine growth hana kuzotaura kuti maimune cancer maimune growth ringe riripo palifa uye achimbonziwo shamari uya umbone achititarisa nechimishini chawo chiya tarisa padumbu ipapo hatina chatiri kuona isambwe liva yenyu yakangoita kuzvimba haisiri normal zvainofanira kunge yakaita hapana chamuri kuona zvikanzi hapana chatiri kutomboona ndobva ndakuti wewe ndizvozvo saka ndobva watiwo dambudziko ringe richiita ndendiri kuita zviye zvekuti shuga yaidzika ikadzika chete ndikangorara pandichatumuke pandatoo flat saka ndobva wati chitorwa imatest ekuonekwa kuti liver awakatora futi nemapapu chikuona zvikushanda here matest ese zvanzaiwa zviri right liver yenyu chete ndoisi kushanda zvakanaka ndopa wakabva wanguti mungangokwanisa kuzoenda
maspecialist anokwanisa kuona kuti liver yacho kusashanda kwairi kuita ndokuri kuita kuti shuga idzike. Saka ndozvendisandaita hangu. Saka uko wakanotarisa liver, wakataiwa liver iri right, haina chiri, hapana kana chiripo. Ndobva ndapiwa mapepa angu aya. Kusvika ndazobudiswa muchipatara. Zvese haparisina kenza iyi. Kuna chiremba uyo kuti kwamakatanga kuenda kunecho kwasikani yekutanga ndobva azokukurudzirai kuti no endai munoita imwe sikani chipiri. Makazombodzokera? Handisati. Kunofanira kudzokera kamoti chiremba ndini uyoyo. Hani makasiya nyaya yenyu iri pekuti kwaoperation? Handina kumbodzokera. Handina. Handidi? Handina kudzokera. Saka makunzwa sei izvezvi? Aiwa, zvine zvaandaraiti. Dumbu renge rakazvimba kudai kunge munhu uye ada kutonozvara. Asi pandakazorwara ndichienda kwaRusape, ndopa zvakabuda here, zvakabva rangosererawo. Saka zvine zvaiwa zvaanani. Zvaanani. Saka vana vari kuti chii vachiona amai vachida? Warongofara kuti mama, zvamairambira henyu muri kumba kwenyu uko, kunoku ndokutone zambuko renyu. Saka vanongotoramba vachitoti mufanira kungoramba muchingouya kuno, muchingobatsirwa henyu muzoenda henyu kumba. Murume akazvigamuchirwa sei? Murume haana chaati atomboziya. Nokuti zvakaita kana pandakawanzi ndane kenza, weukama washoma wandakazivisa. Saka washoma vandina kuwa wakawanda wacho wese hapana akaziva kuti ndizvozvo munhu uyu ane kenza. Asi mune makutotya muchiti zvinoonekwa kumapostori kwamakanzi? Aiwa, kumapostori hapana zvandaitombotaura nokuti aisatombozvifarirawo. Saka haisamboziva kuti pane kwandiri kumboenda. Asi zvechirwere kuti ndine chirwere chakasimba kudai haana kumbozviziva. Kumaitika mutaurira? Ndaitya kuti anokasika kuita fed up. Yachona dumbu rakakura. Aiwa, ndongoti aiti kurwara kana ndine growth. Ndine growth ndofunga razvimba. Handiti. Saka ngatiti nhasi makatarisana nemurume uyu, muda kutanga kumudza kuti chii? Ndinotongoudza kuti ndo zvakatoitika. Masikani ataitorwa pana akazongotaurawo kuti ikenza. Handiti. Ndoziva kuti pane mumwe munhu anogona kunge ari kusangana nechirwere kana kuti tingati dambudziko ramakasangana naro. Mashoko amakada kumudza pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Ndoda kuudza kuti dambudziko rimwe katinokasika kugumirwa hedu kuti chirwere ichi hapasina kwandichaenda. Ndakazoona kuti kune munhu waMwari anokwanisa kutibatsira dambudziko irori. Nezvandakanga ndiri inini nezvandave izvezvi zviri nani. Kukuvana vakakuzvuzvurudzai kuti handei munobatsirwa nemunhu waMwari? Ndoda kuatenda. Ndoda kuatenda chaizvo. Nekuti zvinhu munoziva zvaunenge usina kuda kuzvipira, zvinhu zvinombononoka kuti uzvigamuchire. Asi nekuramba wachitaura ndakasvika pakuzvigamuchira. Nokuti ndaramba ndakangorara. Ukati munosvika kupi muri wekungorara? Ndobva ndasvika pakuzvigamuchira. Saka ndinoda kuatenda. Wakandikurudzira chaizvo kuti ndiendewo kuna Prophet Jose. Kusvika ndiwo wakazondibatsira. Vamwe vanoti vakauya kuzobatsirwa tichitasa nefaith yenyu imimi, zvevamwe zvinogona kunonoka. Vamwe vanoti mai vakangoti ndakangoya ndobva ndadai musi wekutanga, musi wechipiri, mumwe anogona kuuya musi wekutanga iwo zvigoramba. Handiti zvozoita apa zvinoitika ndezvekutika kana inini wacho ndaitoona unge zviri kunonoka. Kana uri kurwara unenge urutasira kukasika kupora. Kuti zvonoita kuti ndikangomwa mapanadol dai ndabva ndatopora. Saka zvinhu zvaMwari hani zvekubva watoti Mwari nhasi ndibatsirei ndikudawo motikari, ubva watoipiwa ipapo. Zvine kaprocess ndezvaMwari.
zvinozoita paunenge wakawara iri Mwari anozoita kuda kwake. Kana ina handaimbozvifungirawo kuti ndichasangana nezvakadai. Kana marwarire andakaita kumba uko dai kunzi vanhu vaizivawo shenge ndinayo ndichizotaura kuti ndato right, vanongona kushamisika nokuti nekuramba ndiri kushandisa mvura yandaishandisa iyoyoka ndandine chivimbo kuti ndichatoporeswa chete. Ndaimbofunga kuti ndaingoti kuinga vamwe vari kupora wani, saka inini ndisingapori ngei. Saka ndingone chivimbo chekuti Mwari wachaita kuda kwawachandiporesawo, ko vamwe vari kuvaporesa wani. Kana pandaipfugamawo ndikanamata taingoti Mwari inga vamwe muri kuporesa wani, ini muchandiporesawo. Saka ndingone chivimbo. Kana uine chivimbo chete Mwari hazvikasika hazvo, asi Mwari anokupindura. Vamwe vatinombotaura navo kwatinombofamba vanoti unogona zvake uda unobatsirwa nemunhu waMwari, but mabatirwa unoitwa nevanhu vari mudhuze nemunhu waMwari ava vanokugamuchirai vaivai kuti muye uzita muzobatsirwa. Imi muchiuya mhuri yekuchechi kwaProfeti Kudakwashe Jose yakakubata sei? Ini kuti pane wandingati pane wasingabati zvakanaka, ina handina kuzviona. Nokuti waingotiwo wada kubatsirwa endai mugarai mabhenji enyu. Waruda kudai, wada kubatsirwa, wada kuita sei. Saka handingamboti pane zvandakaona zvisina kundifadza handikwanisi kuzvitaura. Ini zvese ndaingoona zviri kuendeka. Nokuti kana pataiendawo kucheche kwacho hapana pataimbotadza kubatsirwa, taingobatsirwa. Saka kuti nditi mhureko yaisatibata zvakanaka, nepamwewo pane vamwe vanogona kudaro haina handikwanisi. Imi muri mazuva maenda hamuna here vakamboti kwamuti tangoya zviri panapa ubva watonasinga vachivabvunza asi uri kuna amai vari kuuya kana sista apo shamwari watoshinga? Ndinganyepe, ndinganyepe. Kana kuti kusaziwana nevanhu vacho here, ndinganyepa, handina kumbosangana naizvozvo. Ndikubvunza handisi kuti toda kuti zvive zviripo, sekutaura kwandaita kuti vamwe vanogona kutadza kuda kubatsirwa nemunhu waMwari nekuda kweunhu hwevanhu vanoshanda kana tinani nemunhu waMwari. Saka kana imi makabatwa zvakanaka tinozvitenda, tinokudza Mwari. Asi kana paini makabatwa zvakaipa ndotingida kuziva. Iri kana tazviziva Profeti vanenge vachionawo program ino zvogadziriswa. Handina kumbosangana naizvozvo. Taingobatwa zvakanaka, wachingotiudza namuda kubatsirwawo ma1-on-1 munokasikawo mauya wogara uku. Saka handina zvandakamboona. Hapana akati batindora zakandoenda panumber 1. Kana handina. Kuna Profeti muda kuti chii? Ndikwanisa kutenda munhu waMwari. Ndinoda kutenda zvakanyanya. Handina kana cheo ndinokwanisa kuvatenda nacho nezvavakandiitira. Ndinotarisira kuti zvicharamba zvichingodaro kuti zvindiitirewo zviri nani. Ndozvandinoda kukumbirisa bedzi kune munhu waMwari kuti aiwa ndinoda kutenda nezvavakandiitira. Ndotarisirawo remangwana kuti aiwa ndicharamba ndichingouyawo, ndichingouya ndikatsvagawo mari yebhazi ndouyawo, ndikambonamatawo masandi kana mairi ndodzokera kumba. Handiti zvoti hatogona kutozopedzera memba yechechi ka? Ndo zvichatoitika. Kunogona kunge pane munhu akatarisa program, tichipedza program pazuva ranhasi ari kusangana zvichidawo nedambudziko renyu. Mawords ekumotivheta kuti ave netariro ndeyekuti chitarisa dambudziko ramakasangana naro nenzendo yamakafambawo nayo ini. Inini ndongoti nenzendo yandakasangana nayo yakakura. Saka munhu ukauya nechivimbo wobva ukaita faith, uine chivimbo chete chekuti Profeti wachandibatsira. Chinoita kuti mwe tisabatsirike ndechekuti tine pfungwa mbiri. Zvinowana zvigona here izvi? Nezvandiri kuita izvi? Izvi unogona kuzvitadza.
ukauya nefaith uine chiwimbo kuti baba vachandibatsira dambudziko rangu rese richauya zviri normal. Ndotarisira kuti zvinoita ndizvozvo. Mama akarima here kwarisati? Ndakarima. Zvino hamuna pamakatanga kurwara mamusinga kuti zvino mbesa dzangu pasapa? Zvakangodaro, hazvina pamunhu ari kusakura. Asi makakusimba kazvokuti makakwanisa kuenda kunosakura? Zvinoona rumboti chimbozorora. Asi mwoyo wako munda? Mwoyo wako handitika aya chimbozororai. Inini shungu yangu yaida kuti rimwe remazuva handi masikani achiremba ekutanga aya muchinawo momboenda futi munoti chiremba ndadzoka futi ndini wewe imbonditarisai zvakare nekuti ndakaenda kumwe handi mataura kuti makaenda kurusambe general hospital yaisi secret ke handi vakakupai futi mapepa ikoko hatichiri kuti zvichida zvogona kuzotadzika nekuda kwemari moenda futi kuna chiremba imuti chiremba ndadzoka futi paipai makatiti mwoyo wangu wakadaiso uye ndine zvakadaiso 2 kana 3 ndakazoenda kumwe vakanditi hapana nditarisei futi mozondifonera muchiti vati zvakati handitika right mazvinzwira amai vachipa nhoroondo kana takutaura tovatati uchapupu hwedambudziko ravakanga vachisangana naro kubva pavakatanga kurwara vachienda kuna chiremba wekutanga vachinzi aiwa paliva apa pane zviripo zvichida unogona kunge uri kusangana nedambudziko iri. Sekutaura kwaita amai vana vakauya vakati amai ngatimboedzaiwo tienda kwaprofeti kuda kwacho Jose tinoona kuti zvinomira sei zvakawanda mazvinzwa kana muchangotibata rewindai muzvinzwire munzwa kuti zvakamira sei kana uine hamawo kana uri iwe uri kurwara chimboedza tozoona zvakamira sei kana zvichinge zvaita tifonere panhamba dzamuri kuona kuti aiwa ini ndakanga ndane dambudziko rakadai so ndakaedzawo ndakaenda kune munhu waMwari ndakanobatsirwa kana kuti ndakaedza asi hapana zviri kufamba tinokupai mukana zvakare kutaura. Let's meet in another programs. My name is Robert Tafumane. For now, bye-bye. For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tafumane.